Chef Willie. Alright then. Zvakaitika sekutamba isusu tichichema ende tichidemba zvinorema zvinorwadza zvakandirwadza kushaya kwababa nanhasi ndinochema misodzi mukutopa matama asi ndosira Mwari. Aiwa Mwari, mwana wenyu uyu onai auya kudenga ikoko, mweya wake chengetai. Saka aiwa Mwari, mwana wenyu uyu onai auya kudenga ikoko, mweya wake chengetai. Anzi na pasta musachema bita mutofara, ana kufasi akazurura nyama chete ichaparara. Semwana ane nzara ngatingoti munhu akarara.